Take off where we don't have anything. That's right. Right. Down the side this one. Ndikazoya muno musi wa26 ndichisvika koteererwa nyaya yacho. Ndateerera nyaya yakataurwa ndimaibhokisi ichitaura kuti ndakapora. Akabudisawo zita rangu rikabuda zveshuwa. Ndikadaidzwa ndikava ndikagara apa. Ndagara apa ndopakabudirwa mwana wepazviwana. Abudirwa paya wakauya akandirova akandipfinya. Saka ndiyo nyaya yendinayo kuti ndakasvika ndikataura mwana akati haipereri pambamba ngaende yoperere payakatangira nyaya yenyu mhai. Nyaya yenyu ngeyekupumha naSiria nekurohwa muDare muno. Changamire haana kuti endai munokumbirana ruregerero here muri munomesa muDare imi mukati muchaona ouya muchipindura Changamire kuti ngaauye kumba ndokwawakuuya mwana ndiye akudzoserai kuno. Mwana ndiye wakati endai mudzokere muende kogezerwa muDare. Ari kupi mwana mwana uri kuBotswana. Zvino iye anoenda kuBotswana okunzai kuno. Vane vanasikana zviviri pano. Beti ari nyaya yenyu ndei murudei. Ndinoda kugezwa kuti kugezweti kuchenurwa kuzi ndizikanwa kuti handisiri muroyi mangoti zviri kubuda kwese ndichiziviri muroyi nekurohwa zviri kubuda kupi. Andakangozwa iye echingotaura kuti ndakazviona mufoni kudini mumafacebook kuti ndezvidini. Imimi mangazi muri muroyi here. Ndiani? Ndisiria. Kupi? Kuba kwawo nemuDare muno. Kuba kwawo makanyaya yanga yatangira pakuti azvikuti muri muroyi. Nyaya yacho akandoti hezi bheti uri muroyi. Zvanzi wakabudirwa. Abudirwa kwawo uchitaura kuti anyabhokisi muri pano ripo. Muri muroyi makandisira poison muchikafu. Zvikanzi mai mutetwa ari pano here akandihingirika akanditi ndakada mbeu apedzapo akaenda kuisa chiro pageti. Chiro ichocho ndicho chakandiuraya. Ndokutaurwa kweyakaizwa nyaya yangu. Kutaurwa nani? naSiria zviwa. Imakazvinzwa nani? Ini ndakazvizwa ngevanhu vanga varipo. Ndakatozvizwa namaibhokisi. Aripo here? Ari pano. Where is this? Ini ndi wakazi muri muroyi. Ini ndikati. Nyaya yenyu ikadini? Ikapera. Saka makazaro muroyi ayiri. Saka makamangara yenyu ndo yapera. Yangu yapera. Yekuzi muroyi. Saka aane yake uye kuti futi wakamuita futi. Yakangofanana ne. Yakafanana ne. Saka nyaya iripo ngekuti tode kuti uye unode kunge achisitomirire nyaya yake otochichiri paya. Bona ndidzokera hini. Uye Siria. Ndazonga nditi ndiri muroyi ukandirova. Hatina zvikumbu. Zvatinda zvikuru ndokuzvizwa Changamire asi hapana chandinoziva. Nguva nyaya yakaita last time namai yangu musikana uyu Siria une mhepo dziri paari maybe dzekumusha kwari
dzinoti dzamubata anoita kunga kubudirwa otanga kudini kutaura makakonfrandana naye direct zvisiri zvekubudirwa uyu achimutaura kuti munoroya ino iye uyu uripo iri paakamunongedza kuti munoroya uri muroyi kana kuti mahiye sei akanasungare munomo akabudirwa echitaura saka Ndinoona saka ndizvozvekudezve kuti imomo kuti hamusiri muroyi ndati kana uchizwa musoro ka ukaenda kuhospital haubayiwi jekiseni mumusoro ngoti ndororwadza unopuhwa matebhuresi anopinda mudumbu obva azonyaradza musoro mwana wenyu ari kubotswana ngaasati taurire maitirwo anoite nyaya kuno ndati imwimwi directly makanongedzwa here kuti muri muroyi wakazvitaura tikadaidzwa Ndauya pa ndazi ndiri muroyi ndiri ndikadaidzwa ari soba here anga asiri soba ake basi onai zvimwe zviro handisi kuramba toda inini ndichiona nyaya yacho ichifamba pafacebook yaidai kuti mai vangu ava vakanzi pakabuda varoyi vakanzi vatatu kwakanzi mai bhokisi kukanzi mai mutetwa kukanzi wekuchipinge mai vangu akauya apa ndopaakazobatwa achirohwa handiti saka isusu kurwadziwa sevana mai vangu vanga vachibvumawo kuti vanonokumbirana ruregerero nyaya iyi inotenderera tine hama dzekuti vachiona zvinzi ava muroyi ava hazvina payakapera nyaya ichibuda pafacebook ichibuda payoutube haina kuzochenesa kuti mai mutetwa vasi muroyi mai ava vanosiyiwa vachinzi muroyi saka kana ava vasiye vadaro manje nyika ino ndozvati kuti ngavadzokekwa zvakanotaurwa zvibude futi kuti mai vedu havanawo zvavakaita pendiri kutaura mai bhokisi takaita nyaya yamai bhokisi mai bhokisi tikabvunza kuti muri kudei nekupumwa kwemwakaitwa chii uroyi mai bhokisi akati ndoda mhou nemwana tikati isusu sedare tiri kudawo futi chii mhou nemwana tisati tatopedza mai bhokisi akati ini ndazodini hangu ndikutoona kuti mwana wavo pane zvirikutodini zvirikutoitika kutaura kwaakaita inini ndaumuregerera wapazwisisa muDare muno asi handidi kuti azozvidini futi azoita ndine makosti endakaita inke yekuuya kuDare nekudini ane zvawakaita zvakazosvika kuma$80 pakazozine 40 dari 120 zvaita 120 plus 40 kuita 160 ndiyo yaauya nhasi akabhadhara $80 hafu yechikwereti chake chenyaya asi akaregererwa nenyaya yekuti iye kutaura kwaanenge achiita akagara ipapapo haanongedzi munhu uroyi anosvikirwa munhu akanga asvikirwa anenge asisiri iye pane mweya weuroyi hwetsvina hunonga wautodini zvakaitika mupi muno mai bhokisi akati ini ndaumuregerera asi maexpendi zaunomada tikapedza ndikasvikawo pakuti saka imimi mai bhokisi murimi makauya kunga mamangara kuti munhu andipumha uroyi kuti mwamuregerera ininiwo samambo sedare ndaumudinowo futi ndaumuregererawo asi edare unodini asi yekuripa kuti anga abatwa nemhosva isu sedare hatichagoni kumubata nemhosva yekuti akapumha munhu uroyi ngekuti akapumha munhu uroyi wake aregerera saka isi sedare raudino hedu mukayemberwa maoko ana mbuya ngari muno akatenda kuti mwatiri ndikatoti zvadini zvapera saka imimi mauyawo muri kude kuti muchizwotonya hatisi kukurambidza ini handitodowo kuzimuroyi kana dai ndichiroya ibhizinesi rangu resikireti yangu saka ndichiroya manheru kusaadoti anhu hati aone ba saka ndikazozwawo nditi ndiri muroyi ndoanda kutotya kuti wakandiona kana kuti iwo udodini imimi nyaya yenyu taitambira taizwa imwi muri kuda kuti muchiripwa nyaya yenyu yekuti uyu akakuti muroyi nekuti akakurohai muri kuda kuripwa sei
ndati mudori pasi kurapwe Mudora mukasiya. ndiye vakandirowa pai makarohwa pai ndakarohwa ndikapfinga pamvura saka zviri kuda dhokota ndinorwadziwa maidi kuchichirapwe mari ipapo tochienda kuna dhokota ndozwa dhokota onai zvimwe zviro zvacho orit imbotaura iti zviro musore vadare ava nditete wangu ndiri hanzvadzi yemurume wavo zvandiri hanzvadzi yemurume wavo tayozotera nyaya yatete hatingabvi kupenharonga uko ndogara kupenharonga ndigari munomu kwamambo mutasi ndokwatinogara saka tanzwa nyaya yakafanana neiyi takatobvunzwa kubatikana kuti tete toda kunzwa kuti tete ichokwadi here kuti wakuroya uyezve wane munhu waakauraya tinzwa kuti kana zviro zvo zvakuita atete edu wochititaura kuti zveshuwa inini uyo ndakakamba kuna nhingi kana kuti zvakabheri ngoti isusu takaroorwa mumusha tisingazviziva kuti pane guwa remunhu wemumusha ane munhu waakaroya hatizvizivi. Chechipiri ava vatete vanoti ndakarohwa kurohwa kwakaizwa ikoko tiri kuda kuchenura yekuti kana iye akazviitawo chona achiti haana kuzviita zvesho achibudire nemurume wake kuti aiwa zvinhu zvakangoitika asi atosvipiswa zita ravo ivo vatete vedavo vasvipiswa zita ravo rekunzi kana nharaunda chavo hasisina kusununguka bakune mukati mevamwe vanhu nekuda kwemashoko ivayo pese panenge ari anonga kungotya kungoti pamwe ndichanzi kana kuti achafamba semunharaunda ivo asvipa kudhara. Imini tiri ipapo, thank you very much. Last code mamuri boy. Inini ndakange ndisipo. Murugu pamwe murugu chamusiko kuti asi mambo wacho asi kumubvunza Syria wacho. Syria anoita ane mweya uno zvakaitika muDare zvese zvomuri kutaura kuti tiumubvunze uyo kutopedzei nguva akaita 4 into a trance kusvikirwa munokuziva kubudirwa ndo paakaita zvinhu izvozvo akasvika akazovabata zvati zvituuyo anga ari pamakagazani akazovabata kudaidera asiri iyeba dambudziko ritoripo nderekuti iye utoriwo neproblem ina handisi kuzvivharidzira bcause ndakazviona zvichitoitika iye wacho anogona kunge akazototaurwa kuzi ndo zvawadini zvawaita asi kuitika zvakatodini zvakaitika kutaurika zvikadini zvikaitika saka kuti ndimugarise dare rekuti ngezveshuwa iri zvakaitika ndanitoripo ndandiri muno akatogara ipapapa ndo pakangotanga kutoita zvo zvake zvizvi saka kutoona kwendakaita iyeyi uyu atori nedambudziko irorero riri kutomushandisa pakuti ari kupara mhosva asi kuziva kuti ndirubare achingoramba achidaro itori punishment yari kutoisirwa handichazivi kuti kumba kwake nemhuri yavo vabereki vako variko mwana wenyu zvaanoita munozviziva mwana wenyu zvakatangira mugoti muno zvaakaita mwakazviona zvinoziti taurisa wakadini mwakazvifambira here uzive kuti ndiani unobuda zviruzvii akafa baba ake uyu ndo ari kubuda pana uyu hachishinongedza aroyo
ndakaurayiwa. Vera au imbotaura uko anekeri Pakusoreida ndazvizwa zviri kutaurika izvozvo zvirikwazi wakabudirwa mwana dai kakuti kwasi kubudirwa kahwani daizoti pamwe yanga iri mistake yekubudirwa saka wakazobudirwa yeke yechipiri echitaura yemashoko ariwo yefuti yekuti ndakaurayiwa ndanyamuteka saka isu tiri kutokumbirawo hedu kuti tifambe tinatsokuzwa nokuti avo ndisisangwa ndinobarwa nawo tinatsokuzwa zvesho kuti sisangu akaone kurohwa chokuzoraya baba uyu ndozvetiri kuda nokuti mai ari kutotsinhira kuti ndo zvakaitika baba akabuda pane mwana chiti ndakaurayiwa ndinhingi nanhingi saka ndozvita kutokumbirwa hedu kuti tida kuchenesa sisangwa tizoti ari raite kana zvaasiraiti titoziva kuti ndotakuti atyawo nesusu process yekucheneswa ikoko inini pendakatozwa nyaya yake yekuti uyu uri kumhanhuroika ndakatonga ndamuvhurira dhoketi rekutomubata but inini ndakazoona kuti haasiye usha uri pane mweya uri kutobuda paari wababacho babacho ndo ari kubuda pana uyu achitaura kuti mainhingi namainhingi aroyi akandidini uyo osenzeswa mouthpiece ari kutaura but ari kutaura achishandiswa voice rake nemweya zvendiri kutaura ndofunga murozvizwisisa but isusu tichitarisa kumutemo togona kunga tichimbotarisa tiri kuma-criminal courts kana civil courts kune inonzi witchcraft suppression act. Why they introduced that thing is because they used to experience cases like I pachitadza kuzozwisisika muDare muna Major Street murungu muine munhu uri kuti inini nhingi ndakamutema nedemongoti wakauraya mwana wangu akadya pobva pakutranslatewa ndiPP kuna Major Street. This woman is claiming kuti she ate her daughter, she killed her daughter and ate her. So the hours are spiritually kuchwari kune culture zviriyo ndo kuchubva hakuna zviro hakuna dzichiraswa saka pakazointroducwa dzedu isusu macustomary courts tinozviundestanda tinozvizwisisa Syria uyu how often do you munoonana zvakadini Syria kungoonana general kukura makatokura muchingoonana handizvo mwane nguva yakaudi muchionana naSyria muchionana naye une musi waakambokuti muroyi Syria hapana bamusi wakatindire muroyi asi choshamisa nezvekubudirwa kwakaita zvekuti kurubudirwa echitaura zvechirungu ngozi chaiyo haibudisi chirunguma inotaura shona yedu zvinoenderana nokuti ngozi yababa baba anga akafunda anenge achida kubuda kachirungu kaaitaura kai kuti munatse kuziva kuti ndiani ndiye izvo zvokuti ngozi inotoimba regika ngozi anything iyo zvazvishamisa kuti Bob Marley kune waari kutobudirwa munhu wacho uri kutoimba maobhamu erege achitonga anopenya nevani izvo zvokuti munhu uri kutaura inini pendataura ngepekuti chete directly confrontation aripo here musi wakati mimi mbuya tete muri muroyi mimi zvakati ichikuti iwo unonditi muroyi pakudii iye achitaura kuti makaroya munodai muchidai but inyaya yekuti zviri kuitika abudirwa asisiri iyi pane munhu wetisingachagoni kusungawe uri kubuda ari mweya achisenzesa uyu as a mouthpiece saka uyu ari kurohwa mucrossfire mai vacho imimi baba vako iwo ndo vakashanja ana baba mudiki hakuna baba acho anga akabarwa ari wani achibva afa bva zvaperera imoba hanzvadzi hanzvadzi yacho iripo last time panenyaya namadhoksi yanga iri pana nasapana
kubva petakaita nyaya yana maibhox kusvika izvozvizvo mune zvomakamboita uiri maererano naye onai ka zviri kuitika ngozi ichiitika ichibuda mhosva dzichiparwa ka haasi anenge achibhadhara muri mai acho imimi munozwa sei imimi mwana wenyu achiramba achipara mhosva asi kuziya achipara muchizibhadharai achipara muchizibhadharai bcause isusu ka munhu anenge auya komhangaroda akanganisirwa kati tinotoita sedari kuti munhu iye aripwe mhosva inodini inoripa but ndiri kutaura kuti muri kuona roti mhosva dziri kupara mwana wenyuyu dzatowanda dziri kuwanda dzichawanda muri kuda kuti zvizopera sei maibhox akati ndamuregerera otherwise pangadai pari kuuya 450 yemhou nemwana pari kuuya futi 450 yedu yedare izvozvizvi nhasi tinenge tiri kuarova futi 450 ava vacho vari kutoti ndiri kuda uripwa ari kutoti ndiri kuda kuenda nekuskani ari kuda kutoitwa nepostmortem of ascertaining injuries caused by you. Saka mainvoice acho aya munozvapedza here ndi munovapedza sei kana muri kumusiya akadaro. Then apa muri kuona roti baba wake uyu murume weimini ane zvaari kutaura muri kufungei nazvo ngei musi kude kuti muzviongororo kuone kuti chii chiri kuitika handizveni wai muri kuzvisiya honai kwezviri kuenda bhozi isusuka kuti titi munhu ati umwe munhu muroyi tomuti iwo hapana mhosva ngoti wanga wabudirwa ka wakazi muroyi uyawaka uri kutoti wainyepera ubudirwa uri kuda kunditi ndirichi muroyi saka ndiri kuda kuti undikile iye iwacho haasi kuzviziva kuti akakuti muri muroyi haasi kuzviziva kuti akakurohwa ndandiri munhu asi inini ndakazviona tese takakuona kuti akakurohwa adziti muri muroyi ende kwete menge but anga akasvikirwa tosunge musvikirwe tosunga spirit here ispirit iri kubuda pana uyu tosunga uyu I don't know. Isu hatina chinotinetsa but pamwe pacho ka tetinoda kuti tione kuti mhosva yacho ka iri kufamba sei. Haana kuzi muri muroyi uyu ari nisoba zvaakaita izvozvizvo obva ati like akagara pa izvozvo obva atoti imwe muri muroyi imhosva iyoyo but munhu akatotanga kusvikirwa neshavi bakutanga aitogona kunditowo futi ndiri muroyi kaini because anga asisiri iye tobatsirana sei kuti tawirirana kuti hakuna chinozisvikiro munhu haabudirwi kana kuti uri kunyepera ndiye uri kudawo zvidini kuzvitaura fine toenderera hedu chimberi muri kuda kudini changamire svikiro kana richibuda pamunhu rinotaura zvariri kuda sezvazviri kuti ndakaurayiwa nanhingi ndakaurayiwa nanhingi zvandakaurayiwa nanhingi ndinoda chakati nechakati nechakati kumunhu wangu saka isusu toda kuziva kuti inzwa yangu yagati kutaurira tisaka tiripo mweya uchibuda wazviwayo wakataura kuti amaya vakaita ma-allegations nababa uyu nenyaya yembeu vaita ma-allegations iwona maya spiritually vanjinji vakazoende kuisa kugedhi chakazotsikwa ndibaba chikaise chibayo chakaperekedza nekubatsiridze rufu rwake rwababa amaya anozi aitamba mai anonzi mai ane ari apa mai bhokisi yanga iri best friend yemukadzi wangu ndakambokutaurira kuti mukadzi uyu handimudiwa pana mukadzi uyu akazoise poison muchikafu changu ndakazourayiwa ngetsono hanzi wekuchipinge musiringofa ndiye akazondibaya ngetsono asi ndakanga ndatanga kupuwa poison yakanga ingori mandiri ichindonditsakadza
aya akanditsikisa wacho yakanditsikisa ndibane tsono uyu musiringofa kwazvo ndipedzisa ngetsono ndo zvakanga zvichitaurwa pana kuchipinge. Saka murikuona saka uyu mweya wakazotaura kuti aya mai bhokisi namai mutetwa asiyei akadaro ndichapedzerana nawo hapana chandiri kudaba ndangoti muziye basi uchaya kondiripa ndimusiringofa uchaya nemombe 20 hanzi 55 paana kuita sese changamira akazoti munguva dzinedzi chimunza ya wobva kuti changamira uri zizati wakapuma mbuya muswaleze munomuka apuma akati ina anditozvisa kuti akapuma mbuya sati andozvisa zvitori zvinyowani zvemunomutora munhu ndirineseka kuti chii chirimboite pamweni pangu wakanoma zvakaita zvo nyaya iri kunetsa muzvati ndei nyaya iri kunetsa ndeyekuti baba awaka vari kuenda kobuda pamwana iyeyu. Imimi masvikiro anosiyana mabudire awo depending nekuti ari kubudira pai and ari kuda kubudisa anza yekuti kudii. Dai zviri kubuda pana chimusoro mazwa anhu mungadai muri kuzviconsider. Dai zviri kubude pan'anga anhu maiti n'anga yatotaura hazisi tiri kanyabuda irwani maiti toda yechingani yechipiri mozoti yechingani yechitatu. apa pari kuiswa signal yekuti mai imi munoda kuti mugadzirise nyaya dzekuzwa kuti murume wenyu zvaari kuda chaizvaizvo pari kubudira information apa haishandiba because uyu haasiri registered kuzinata kana kuti tizotora mashoko ake kuti ndeechokwadi. Munhu uri kutotargetwawo uri kutosenzeswa nemweya pamwe uri kutorwadziwawo uri kudawo kuti pamwe paitwe justice. Chances amweya iwoyo uri kunyepa kana kuti uri kutaurei chokwadi. But zvakuda kuti manje ivo vemhuri imimi hanzvadzananani muchinatsa kudzwa kuti zviro izvi zvakamira sei kana zviri kuda kugadziriswa imimi ndimi munenge makutouya nenyaya kudare kunoku muri kusungisa varoi venyu kuti changamiri zvinhu zvaibuda zvichitoita kunga makuhwa paya nekudai tiri kuda chimusoro tinoda kuti murume wangu abude mweya wake tinatse kuchizwa totodaidza chimusoro muno tobva obva achibuda ari paanofanirwa kubuda ari chaipo dare rese tichizwa totsvaga futi wechipiri totsvaga futi wechitatu maanza akabuda akadaro munenge matobatwa kuti muri varoi. Iye tiina nhasi iyi hatingakurasisei semhosva yavo yakumangarwa asi ndiri kupa advice kwemuri imimi mai nemwana nehanzvadzi kuti pakafa murume wenyu mwakafamba here tautsai mwakatoti zvapera izvo mwakatoti afa wafanaka zvazvai akobuda nekusina basa manje obuda obva akutaura zviro zviya zvakuuya kokudzokerera mungadai makazwa imwimwe kuti murume wenyu chii chakaitika otherwise munoda kuti muende kuti mufambe kuti muzwe kuti chii chakaitika because uyu manje uri kureza alamu pari kubuda kakunga kuti murume wenyu une zvaari kutaura but zvaari kuda kutaura exactly zvacho hatichazivi kuti ndezvipi. Uyu haasi registered kuti anga achishopera kana kuti muprofita kana haana saka information yakeka ndeyekunga ari munhu ari kuropodza. Imimi mataura apa kuti uyu paakataura haana kutaura ari ndisobva sense akataura akasvikirwa. Muri kuti here zvakaitika anga ari munomu last week ndanani mwakamuona hero zvaaitaura last week ndiye hero handiri kuti ndiye here kana kuti isvikirwe maona here imwe ndakandabvunza anhu anga ari muno vhidhiyo iripo yelast week yacho
maitikire ezvakaita akazobuda achitaura zvaaitaura ndiye here ini he normal sober sense kana kuti pane zvanga zvatogara paari koyo saka tosunga uyuko ngatiwirirane sedare tiri kuwirirana kuti munhu wakabudirwa une shai rakabuda richitaura saka tosunga uyuko ngatisunge chakagarapo chacho unochisunga sei ndokuti autotsvaga maspiritualist uyu watosungwa uyu izwaikaona solution yekumberi iripo tichaiwana ndoye ndiri kuadvaisa asi uyu une nyaya nhasi muDare ndoye ndiri kuti vaDare vanga varipo uyu paakabuda abudirwa shai zvakaitika tomusunga akaunge ubudirwawo nyauyiga ndinono sekuti dai mari ari mashizha kwakutsvaka chimusoro ndewaipasaso tiri kusvika uyu une nyaya uri muDare wakapfuma munhu uloyu iyo yakasolusheni haisati yamangarwa bayourutaura tiri kutaura iyi aya mbuya ataura kuti uyu wakandipumha kuti murwe akandirowa ndinoda kuti andiripe saka ndiri kuti memakaona abudirwa last week achitaura zvaaitaura ndiye aitaura here kana kuti anga akasvikirwa kuti anga akasvikirwa tomusunga here ngekusvikirwa kuti mwati tisunge munhu osungwa ngekusvikirwa fine mazvizwa mai mazvizwa saka next week kuri kuuya umwe futi waachadini futi waachapumha futi murudo uzobhadhara mari idzodzo ponga pazoya umwe futi apa pana mai mutetwa muroyi siringofa muroyi mai bhokisi muroyi aro hese newetsonhoya maringa musiringofa eseyo achauya achindomusungisa iye achiburisa mwaroyi achindouya hazvina basa ndizvoka ndozvatabvumirana sedare fine okay basa ndizvo tosunga svikiro ka svikiro ndo ratinosunga hatisungisiri ava vatotestifya kuti wakanga akabudirwa ivo vacho nyakumangara saka ngatisunge chakawa chakabudirwa ivo ngavamangare chakabudirwa ngavasamangara siriya ngavamangare chakabudirwa chatestifya pamusoro ichangamiti nditaure nyaya peyakatangira kuti izozi inini ndakaba mbeu kana kuti nyaya yembeu izobuda nyaya yakatangira pakuti kwakahorwa mbeu tikadaidzwa tikaenda kwadiri kohora mbeu taenda kohora mbeu tasvikayo mazita edu haazi kuguma echobuda mazita amwana ayani anga asiripo iye ndikazimirirai mbeu yani yamani black ndikamira mbeu yamani black mbeu yamani black ndaimirira ndikaihora ndakaipa azuwayo ndikati ndini mabacha chendaine mbeu iyi una mani mwendokopani mani mbeu yake isi tikazisara iyo mungomirire pamwe muchaipiwa chini mbeu zveshe vatakasarayo mbeu tikazoona mbeu dzemafunde iyaiwa yemagwere ma5 kg tazosara tikapiwa mbeu dzedu dzemafunde dzayo takazora nemotikari yekadhiki yacho yaihoresa mbeu ndechibva tauya kumba kwangu ndikana kuenda kumba kwangu nembeu yangu yemafunde ndikasvika ndikagara 3 days ndakagara ndiri ndichifunga kuti mbeu yamani yadini yasvika kune muridzi wayo zvadaro zviya ndakazoona mai machanganje auya akati mbeu yamani yemwakahora iri kuzaisi kusvika ndafonerwa ndimaizviwayo ndikati ho ndechitombozvigino ngatigare gare mai masundira aiwa vice secretary wemuvillage akabva afona zvekuti akati mbeu yamani black yemwakahora haizi kudini haina kusvika saka zvesina kusvika mwakaise
ndikatadaro kuti ingaoni takapatese mbeu kuna azviwayo muripo mwechiendesawo yenyu yemapfunde akati handizvizivi ndikati bhoraiti mirai ndiuye ndakasvika ko ndakaenda kuna maijei ndikabvunza akati hambai kwaZviwa tikaenda veshuku ndikasvika ndikaenda kobvunza mbeu aZviwa akatanga kupopota kuti hauzi kundipa mbeu uri mbavha iwe unoba mbeu munomu unoba zvinhu munomu ndinokurowa izvozvizvi ndikati aiwa rowa ini handisi kuba mbeu yamini ndakakupai mbeu maijei akabhatisa sekretary we akamirai akati mai mutetwa hambai munorohwa ndikati aiwa ngaandiroore chokwadi ngekuti handisi tora chini mbeu baini mbeu ndafa ivo zveshuwa payani akabva ndakabva ndazosimuka pamba pavo akanditera akatora mushamu wavo akandirowa azviwa yaya kuroba mumakumbo tikaenda kosvika pamanu black ndikati manu ndakatatera mbeu yako ye ndakavhora ndikapa azviwayani akabva atanga zvokundirowazve ipopozve akabva atimwesera hembe mwazwa ndabvapo ndakanetsana namaijei ndikati maijei chokwadi mwari unoziva iwewe uri kuramba kuti mbeu handisupa azviwayo uripo ivo vochiti zvimiririre akati angati tiende kwani kwadziso raSabhuku tiende koripota chii nyaya yaitika takaenda kwadziso raSabhuku kuya kwamatsekenyere tikasvika tikapira nyaya akati nyaya ndaizwa chiitai kuti mune mari here mufoni ndikati aiwa handina mari akati kudai mwaiva nemari taifonera kumapurisa ini foni yangu hainawo mari saka ngatichiite kuti tomirira SABHUku ere kana kuti todini ndikati zvakanaka maijei uya wabva aripota zvekuna mudziso raSABHUku kuti arohwa zvekurohwa zviya mai mutetwa akati arohwa zvekurohwa zviya mwiri utotsigirake ndikabva tabvapo ndikabva ndaenda kuna sekretary chaiva manhero achoiwa anga amanhero ndikasvika ndikanokera mai ana akati ndiani ndikati ndini mai mutetwa akabuda ndikabva ndataura nyaya yangu akati ndazvizwa tochimira SABHUku ndakabva ndakwira kumba kwangu zveshuwa ndikasvika ndikarara kumba kwangu fumure vacho ndikaenda paabaphiro ndasvika ndikataura abaphiro akati aiwa chiitai kuti momira SABHUku musi wemande azoperekedza mukadzi wako kuchikora kwadiriri ndikamuka zveshuwa ndikaenda komira SABHUku ndikamutaurira nyaya inoi SABHUku akati ndaizwa simirai ndimbomhanyise mukadzi wangu ndiri kuya paabaphiro zveshuwa ndakabvayo angatonditumawo kwakandituma ndikaenda kuya ndikabva ndikakwira kumba kwangu ndikasvika ndikataura abaphiro kuti SABHUku ndamuona pendotana abaphiro SABHUku yako akabva atosvika ndikatoti regai ndichiende kumba kwangu ndikabva ndatodarika ndechingoti ibvei paabaphiro ndeibva ndafonerwa ngedziso raSABHUku amatsekenyere akati amai mutetwa mbeu yadini yaoneka uyai uno mbeu yaoneka ndakabva ndadzokera ndikasvika pana SABHUku paya paabaphiro ndikataura kuti amatsekenyere andifonera echiti mbeu yaoneka saka ari kunditi uyai uno ndoenda here akati endai zveshuwa ndakaenda kuya kwamatsekenyere kuya ndakasvika muina maijei namai machanganje manu black vanga atopihwa mbeu yako atodini atoenda mbeu yakabvepi mbeu ndakada kubvunza dziso raSABHUku kuti mbeu yabvepi haazi kuda kutaura asi mavana akadzi 2 vice secretary waSABHUku natreasure waSABHUku arimwo imomo makabvunza ndakabvunza kuti mbeu yabvepi akati munoda kuzvizire kuti mbeu yabvepi ziva kuti mbeu yadini yauya bva zvapera zvadaro SABHUku ndakazosangana naye taakubva ikoko ngechomutaurira akaiti nyaya taakuidini taakuisa muDare tiitonge nyaya mapepa akatofamba zveshuwa masamoni akasvika kwanamaZhiwa yekuti nyaya iri kuda kutongwa nyaya ikabva yagonyararwa kusvikira aZhiwa yadini afi yakangonyararwa saka nyaya uroirubva kwazo iri kubva ipo pambeu zvatimukuti munyaya mbeu isina kuzopika kudaro mwakachizofunge muchitonga mwega ngekuuraya handisi kutonga ndati ndo zviri kufungira anhu ndo vakangofungira kuti nyaya ingataudza mbeu iya akarohwa vari kuti wakandirowa saka wakabva wamuroya kuti afi saka ndio parobva nyaya ikubva
saka muruona kuti nenyaya yekutorwa namai vangu yekuti vakange vane mwoyo wekuda kuregererwa kuti vanoti Mwari vanotonga. Of course kekwadi Mwari vanodiyawo vanotonga, asi dambudzikiro revanhu manje havazozivi kuti Mwari anotonga. Vanotarisa izvozvo zvinenge zvaitwa zviye kuti kunyarara kwaaita uku anyararira chii wobva wakupa munhu mhosva. Iko zvino zvikatasa chero vana vadiki muraini chaichaivo vakutojairira mai vangu nenyaya yekuti vanongoti hazvina mhosva. Iye inyaya yekutorohwa kwayo havana kumbobvira vataura chero kwatiri vana vakangoinyarara tikaitoita zvekunzwa nevanhu kuti mai venyu vakarohwa, but iye vachingoti Mwari vanodi hawo, Mwari vanoziva. Saka isusu nezvaakuzoitika zvokuti izvi zvayakunzi ngozi yacho yakuzorohwa zveyadzokorodza zvekurohwa pakati mupenyu wakamborohwa yangozi yorohwazve zvinotirwadza sevana tichiona mubereki wedu achinzangu kuti kudheri vanoti shirikadzi eri mai vedu chii chinodaro kuti vari vapenyu vakarohwa yangozi iri kurohwazve mai vedu. Vana vadiki vakabve muraini vakutojairirawo mai vedu tichiona rimwe zuva mai tinonzwa kuti mai vedu vatemwa nedemo nekuti vari kujairirwa nenyaya dzekuti zvinenge zvangobva zviri kubva kuti vanoti Mwari vanodi Mwari vanotonga, but tichinzwa kuti mai vazonzi demo ngi manje nekuti Mwari vanotonga vachingonyarara. Isusu hatitodiwo kuti varipwe, asi tinoda kuti nyika ngaisajairirawo mai avo. Vanotorawo mai vakabereka, vatorawo mai vane mhuri, chero vakati Mwari vanotonga, but musatora advantage yekuti mumwe munhu anoti Mwari vanotonga moti zvinhu zvese changeipa chose mai mutetwa chaipa chose mai mutetwa. Kune vana vadiki vasingagoni kuzozvidzora, vana vari kumazuva ano havanzwisisi, vanovatema nedemo mai avo. Pamusoro changamire ndine mutauro ndiri panyaya yembeu. Zveshuwa yendi wakaenda kotambira mbeu. Auya pamba sekuru shuwa. Akataura ndahore mbeu 3. Ndahore mbeu yasabu 5 kg ndasiyemwa mushopu mwatomyeke. Pano ndauya nembeu yehanzvadzi yangu every neyangu kuti ma 5 kg mairi ndeyakasvika pa 10 kg. Haana kuitaura. Haana kutaura mbeu yamani haana kuitaura. Yadaroko zviya tatogara. Ndayangana maibhokisi patepe yemvura. Pakaonini pakazi mbeu yapapa ndakafanirwa kuti mbeu yamani ndimaijei kuti mbeu yamani iripi pachiswa. Kuti mbeu yamani iripi ndinarisa kuti zvoya handina kuzwa kuti akahore mbeu yamani asi kuti akahore 5 kg yani yasabu nehanzvadzi yaevhile neyangu tiri patepe yemvura paipinde mugadhini. Tadaroko zviya tobva taenda kumba. Takapadzana iwaenda kumba maibhokisi ndoende kwangu. Manheru ma 28 azvayanga tarara 28 munezedza manheru. Ndizogogogo. Manheru ndarara gogogo. Ndiani? Ndiri maijei. Ndora maijei. Ndindakabuda zvingaze mukadzi wada ndobva ndatibude kubanze. Ndakaona mai mutetwa agara pavhanda pangu. Namaijei akagara parutivi. Wakanaka ere? Akandafambira mbeu maizvoya rurambo maisekuru zvoya rurambo kuti azatambira mbeu yamani. Akatambira mbeu yasabu. Ndikandifiri kwatopino azviwaye budai kubanze. Akabuda murume mukuru. Budai kubanze nyaya ngei. Achibva abuda pavharanda. Abuda azviwaya. Akati azi ndafamba pano mabuya azviwaya kusoni sekuru zviwaya. Mukatora mbeu yamani. Akatotora mbeu yamani yawo nini? Yasabu ndakasiya kumuyu neyangu everything. Akati munonyepa azviwaya. Maijera anakudai richizvitoro akaramba akagara kudai iwo agarisa iti indagara ndamira kati mai muteti ndinomurowa mukataura zvikudo ndinyepera akati azviwaya makatoti akati anotore mbeu ndakatosiyeko ndeyaniko ndeyesabhuku zivu anotore mbeu yenyu ndaimbobata bichana apa panotoroki azviwaya akatambire mbeu yamani aya kuti ndinakatambire mbeu yamani ndizoka ndo akatambira aya echopazviwaya ndendene mbeu yamani. Alright, fine, it's okay. Ikoko taizwa nyaya tazvizwa ngatisatenderera ngatiite zvinhu kutonyura kwaradini kwaraita. Isusu muno tino mati kudini mbuya. Ininiwo pambeu ipapapo ndiri kutaurawo ndakamirire kunyaya yembeu. Tisu watanga tiriyo kohore mbeu yacho inyaya yanga ichida kungoti tihighlightiwo kungoziva zvakadini but haisiyo nyaya tiri kuda tisuda nyaya mbeu. Isusu petataura tiri muno neDare ndabvunza mubvunzo wekuti vanhu vanga varipo last week vakaona Syria. Imimi maibhokisi ndimi makatanga kuuya umangara.
tikakubvunzai nyaya yacho tikati imimi muri kufungei imimi mukati ndikuda uripo handizvo mukataura muripo wamwaida kaimi akazokuti withdraw ndiani Ndini nehama dzangu ngei hatina kuwithdrawa. Alright. Akakutidzorai mwoyo wenyu ndiani Ndini nehama dzangu ngei ndakaona kuti mari dzeanhu hatidzo mari dzeanhu hapi idzo ane mwedzi inomuda ndo hakuti mari baino ndinoda yangu yekushanda yataura maitinoda yamakanga mamboti muruda yacho ngei takanga tiri kungoita kuti ngatimbototi tinode kuripa asi taiziva kuti taizivenga sematongero hakusi kuti makaona kuti havana nyaya alright fine it's okay imimi murude kuda uripi Ndinoda kuti agezisa yangu. nei taurai tichipedza tiri Saka ndangoda kungoti hedu hatidi kuti munomu inini toda kuti munhu akauya munomu aine nyaya yake yoitwa ogutsikana oenda kotaurira vamwe kuti nyaya dzenyu dzemuruda hamuna kugutsikana nadzo endai kwachifani anopedza alright ini handiteki side munhu wendinoda mudare munomu kudarika anhu ese munhu unomhangara nyaya. Why? Because munhu iyeye anenge atora mutemo chaiwo nzira yemutemo inotarisirwa nyika ino yese. Munhu asina kufara nezvaitwa nomwe munhu unoenda kumadzitare edzimhosva haufanirwi kusovha nyaya yako uri wega. Saka handidi kuti munhu akanga auya mudare munomu ofunga kuti ndarasika kana kuti ofunga kuti saka ndoenda dare rimwe ripi. Because munhu unenge aine zvirumunetsa zvaari kufunga kuti kudare ikoko zvinoenda koopera, then isusu kudare kuya tozofunga kuti pamwe zviro izvozvo hazvina basa, tisikadi zvinhu zvakadaro zvinodemoralize anhu, zvinoita futi kuti vanhu at the end of the day havazodi kuunzei mhosva. Asi tiri ipapo toichida kuti mhosva dzaidza dzauya dziuye dziri mhosva dzinenge dzakanyatsoita mhosva dzinenge dzichinanga munhu wacho iyeye. Isusu sedare tobva taripisa munhu iyeye. Purpose yemunhu apara mhosva, why tichiripisa munhu apara mhosva? Kuti asazofa akadii futi. But tikanga takuripisa munhu manjeka iye obva aregera kuzviita, asi poramba paine chiro chinoramba chichimuitisa iye asi kutoziva kuti ndiri kuita, tichindomusunga oitiswa futi, musunga oitiswa futi, uchapedzisira azvisunga. Because ari kusungirwa, you will be accused for immoralities. Uri kutongerwa uchibatwa nemhosva dzezviro zvausi kuita, asi paine kuitika kuri kuitika kwauri kwemadzinza kwemumisha nei kunenge kuchiramba kuchiitika. Ndozvindati mai onai kwezvasvika kuripiswa hatiregeri munhu aita mhosva anoita mhosva zvokuti pamwe anga asiri zvakadai. Ndozvindoti munoda kuti mutorane nemhuri nana mukoma acho mufambe naye, possibly mototora n'anga inoita kuti ikuonerei. Kana matadza munouya imimi motaura kuti inini ndine nyaya yangu yakadai iri kubuda pamwana wangu, ndiri kukumbira sedare tiri muri kuti toda kuti mutidedzero chimusoro anotifemberawo kuti tizwe mweya wababa edu. Bhozi pari kungobuda zvabuda apa pabuda, taremba nekuramba tichiripiswa vachizi ndo vari kubuda. Pochibva pachiita munhu chaiye anonyatsotaura kuti nyaya yenyu shuwa munhu ari kubuda apa ndibaba yenyu. Munoziva kuti zvaari kuitiswa uyu anogona kunga ari baba acho zveshuwa murume wenyu, munoziva. Anogona kunga ari muroyi futi.
But at the end of the day, whether ndibaba nyakufa kana kuti muroyi, still uyo anenge asiri. Muruba zvishisha. Panogona kuita varoyi 8 vanomusenzesa still haasi. Anogona kunge ari po ruwayo the late the deceased. Ari kudii futi still whatever utterances dziri kubuda apa uyu ka anenge asiri iye. But isusu hatigonoregedza kumusunga because mhosva yacho inenge iripo ende tikaregedza zvinoizva kuita kunga kuti isusu ka hatisina basa nezvichemo. Anhu anenge kuti asaka kudare kwacho toenda komangarira because ukamangara mambo wacho unoti isvikiro, ukaenda komangarira wozi haisvikiro. Svikiro harisungwi asi tiri kupumha vana vari kutiseka zviri kudai. You know, a lot of things will be happening. Those dzinonetsa nyaya dzekutonga kusvika pamajudgments because umwe naumwe unenge achida kuti itongwe madiro ake. Iyeyo zvizvi Syria nyaya dziri kutaurwa urubviswe avo vayati muroyi unoati muroyi pauri vakarohwa. Ndandiripo ini muchiita zviro izvozvo vaizviitire Syria vayati muroyi ukarohwa. Izvo handizvokunyeperwa ba wanga uri muno ipo baba. Ndandiri uyu ndiye akazokubata akato waizviitire Syria waizviitire ndandoti panyaya ika yaitoda kuifambira nekuti awa chero akati ndamuregerera chakabuda apa hachina kumira kubuda chinogona kubuda futi choti ukandiuraya panonga pasina unasa kumira zvakanaka. Hondo inoramba iri. Saka uruti awa tikaripisa uyu chinomira. Aiwa, chinoramba chiripo zvanditi aregera panyama. Iye uyu mweya kaurikutaura apa. Anoda kufamba nezi. Iwo ese anofanira kuzwa kuti zvakamira sei. Odaidza nyamusoro. Aya akujekerwa. Ndizvo ari kuzi aroya. Nawo nawo ari kuti baba ari kubuda. Zvoone kugadzirisa zvoone umberi. Unoda kuzvika ndiani? Kunyanya iwo wawo. Because problem icharamba kunyanya ba. Tikati kunyanya zvinoda kudorera. Ndataura tazvitaura kuti mimi mari dzamuri kushandisa kuripa kupumha kuri kuita uyu madii kudzishandisa kutsvaga chimusoro anobva abuditsa pamwe pacho panotogona kuzotobuda nyaya inozotobuda kuti zvazvichibuda zvichiita unga uya rupenge pamwe ndezvechoko ndimwe munotopedzisira mwakusunga roya. Inini ngei musi kudoziya zvakauraya murume wenyu uchapedza maakuita wasuspect of tomorrow because munyanya kuti awiki state chini imwe ngei murumba kuwandirwa nepfuma kuwandirwa ndati pane vanhu 4 vese vakauya munomu it means kuti muruda kuburitsa mombe 8 dzekubhadhara vanhu 4 mhou ne4 mhuru. Isusu kudare kunoku muda kunza futi 8 4 mhou ne4 mhuru. Madii kutora mari idzodzo dzisati dzauya muzwe kuti murume wenyu wakafa sei icheche. Taure kufamba kunofambwe mwedzi mingai? Kufamba 20 minutes panganga inoona chai uri kutodzika umoti bambo mwaya panapa nyaya mwafambira mira yanyu garai umoti inobva yatokupedzera ngepawindo uri umoti
ndizama ndodzosera zviro kana kuti dai moda motika wozi musanyaradza ng'anga inoona nemotika yacho hautonyaradzima zvomuri kuti imimi taite kuenda ung'anga kuti kamiswa ngesamoni 14 days muri kuronga ude kuenda ung'anga pasate mendafu fine hatichade kuti I don't know vamwe vanhu maitire emunoita mari dzenyu nemararamiro emunoita hatidini hedu but ini ndikaona kuti chiro ichi chiri kundikostaka ndinotsvaka mushonga wekuti ndione kuti chii imi muri kuda kuti pauya anhu anosvika 10 15 kuno mochizotsvaka kuti Paul ndiwayo wakafangei Paul wakafarei muna 7 March ragoreke mwakamava zvemukutsvaga muchazvona it's okay imimi mai muda kukumbirwa rwegero ndiuyu pakamera kuti muchene kava muda uripirwa murudei muda because akauya kokukumbira ruregerero kumba mukati ruregerero wakandikumbira kumba ruri kunzi harusi wete ana angu ari kutendai muno kumbirana ruregerero kwakwati saka kuna maya kuzokumbirwa ruregerero ndisiriya mauya kuripirwa murudei titipedza muda kukumbirwa ruregerero nei atete taure zviri pamwoyo penyu kwete kuti tisusu tikutongerei nekuti kana tichinge tazowa ukoko mumwoyo menyu munonga muchitsva kuti handizvo zvandaida saka iwe muri munhu wakasununguka kuti mada kuregerera kuti muri ngoda henyu kahafu kachona kuti kana muwati mbudzi mbiri taura zviri pamwoyo penyu musanzwe hanei murowaizveyamai tiri kuti mudare muno patakanga tiripo padare nachangamire vakataurira Siriya naAv kuti vanokumbirana ruregerero kumba tete wenyu akabvuma ava vakati ndichawana vauya kumba mamusipo baini imi ndimurupesvedzera tete nyaya kuti adzosere nyaya kudare kuno because ivo vaide vakatoti ndoda kukumbirwa ruregerero muno maadzoka chaita kuti vadzoke ndimi maako ainsaita kuti dzokai oko mirai tingatotanga ipaso mirai rumhai akauya iri kokumbira ruregerero akauya sipe kakabvawo nomusi wetabvawo musi wesande ndakasvika ndikataura nemwana ndazvizwa izvo musadzokera akauya iri kokumbira akauya imimi amukumbira ruregerero akadii ndakati inini mwana bati murutanhu asina ana hatauri imboitai unga musina mwana ba wakauya mwana wenyu wanga aripo here paakauya papa ndakati dzokerai mozouya mwana aripo aridzepano ekamuaa imini uyu hatina kutaura nyaya yemwana mudare muno ndakati mwakati uyu ndichazomona auya kokumbirei ndati wakauya here mukati kudii makumbira uregerero imi mumwoyo mwenyu ngatimboti hamuna mwana ba nhasi basi tomboti nhasi hamuna mwana ba mwoyo mwenyu imwimwi amukumbirira uyu zvisisati zvaana ana ba tirusvikai kwana musati mwane mwana imwimwi auya komuti ndakamukanganisa ndakamuti mhauro uyu mwakamuti kudii ini ndakamudaira ndikamuti hongu wakandipuna ukandirowa kake chipiri ndechirohwa ngani ekwazviwayo saka inini zviri kundirwadza inini handitangi ndagamuchira ruregerero tichaona zvekuita pamberi apo kana epano zvefuti adini awi saka ruregerero rwake uyu hamuna kurwutambira saka nhasi munomu murude ndauya koti ndichikutaura kwakazoita kuti endai mochenurwe kuzi hamusiri ndati mauya makagara aho
Abese apedza kumutaurira toti muchirungu after everything has been said and done. Muri kuti kudii, muri kuda chii muDare muno nhasi izvozvi. Tichitarisa zvese nezvakabva Europe mwanazvo zvese zvape muripo murudei. Muda kuchenurwa sei? Anochindipawo kamari kuti ndiende kozvira kamarei ka 200 ndoda kuenda kumadhokota ini ndiri kurwadziwa. Alright. Nei. Hapana chinhu. Kururegerero rwa. Kururegerero anoita zvekuti asi kana ndatodaro ndikototi zvatodakika. Siya. Zvawakaite sendori yakapera kwawakabuda uchitaura apeno zviri wakataura ndayanoro ende vari kuti iwo ndonodundi kumbirire ruregero ngoni wakandikanganisira muno saka ndonodundi ruregero rwacho ndikumbirire muno mururegero rwacho chikumbirire ruregero rwacho. Hazi kuregerero rwako ndakuregerera ndazvizwa asi zvawakandiita zvondoda kuti undibhadhare unga $100 unoti kudii nazvo? Unobvuma hazi saka ndofunga tasvika pamvura yacheka makumbo handizvo here sedare azotaura mbuya akataura nevana vanene ataura kuti tikuregerere wakadaro kausina kewadini hauzozviregeri maunoramba uchizonetsa saka todoti uchiti ruregero rwako uchizoti waregererwa zvawaregererwa asi azi tinochikushapurawo wotsvakeka zvato zvikaite 100 kana mbudzi mbiri apero zvino wazwa here azaidza unoone mbudzi mbiri iye kuno saka kuita mbudzi 3 uripazwisisa. Alright. Aende pana anezwa nedare auya mwatoye mafunda zvakawanda mukirasi ndini ticha nhasi mwatofunde geography yenyu mwatoya mune zvemwatofunda zvemwamusikazivi tikakudaidza tiri Dare tinogona kuona kuti but kana wauya hako uye kozwe nyaya it means kuti totobhadhare Dare resezvo zvizobudiba ava vakilema yawobhozwa nenyaya yanga iri muDare saka iwewe siya iwewe une nyaya ye$80 yasara plus ya 120 saka une chikwereti che$200 saunoda kuti uzoya ava vanenge varoda 120 yavo plus $80 yasara yamai bhokisi urubazwisisa mai hanzi majoya avazoti inini ndau ndinobhadharwamo $100 ini mwana ruregerero wakumbira azi ndakuregerera imwe hakutaurire munhu urutaurire muruda mwafunga udautaurana ndakutaura here nguva mutombotaura imwimwe hazi pari kuda pasara mbudzi 5 kana kuti $200 muri kuona zvandandiri kutaura
maibhusi awaruda kubhadharwa mbudzi dzavo avaruda kubhadharwa ya$200 zviri kuenda zvakadaro purazi mwaipa. Itai zviro zvinoita kuti muzive kuti chii chiri kuitika, musunungure mwana uyu samai. Muri kuda kuzoti mukasiya nyaya iyoyi yakadai achidai mukafa imwimwi, mwana wenyu unozosara achimira samai kuzobatsira mwana uyu musisipo ndiani? Maizviwa muda kuti 3 weeks dzese dzamuinadzo idzi hapana chamati mabuda nacho. 3 weeks mwedzika Hapana chamati mabuda nacho. All right, zvakanaka. Saka zvoita imimi mune mavu yo next iwe Syria next God day 31 May ronga yo amaro ronga ndo ati kune mbudzi dzadini ro dzitaura nyayo kusara 4 mozodini iri inatogora kutoya nhasi inoya kuseni kusara 4. Alright, it's okay. Saka imwimwi tozoti musi wa 31 mouya toona kuti zvinenge zvafamba sei tomugadzirira ipasi